In this video, we will find out together who is responsible for the tragic loss of life in the Budiriro Sewage City Council open pit accident. I don't know, whatever you want to call it. We want to find out who is responsible because we have much pain in our hearts because of what happened. Lives were lost. But I promise you that in the first 5 minutes after I started playing the video that was taken by the Ola podcast, you will come to understand who is responsible for this tragic, because the culprits have actually taken responsibility, and now we are looking forward on what they are going to do after the victims are buried. Let's watch the video together. Thank you. As you can see there, that is the place where the accident happened, and the Ola podcast, thanks to Ola, to DJ Ola, for taking the footage. And you can see what the situation was like. So guys, you can see there are a lot of people there who came to see and witness this tragic incident that happened in Budiriro, of 3 victims that were retrieved from a sewer pit after they went missing, and people were wondering what happened to them. Seichonile Mulie Zimbabwe, Ndinonzi Ruthi Sharon Muchkavaviri. We are here at the Ola 7 podcast, coming to you live from Budiriro 3. Patashvika paground mushure mekunge makanyukurwa vanhu 3 vakawira matinoti musewage pond Marumwezuro. Saka tatinhasi tuye paground, meya vachange vari pano, maresidents ari pano kuti tinzwisise kuti chii chakanyatsoitika, tinzwisise kuti gomba rakacherwa rini vanhu. So as you have heard for yourself, this lady is from the Ola podcast show. She was on the ground trying to figure out what really took place here. So let's continue with the video. I don't want to disturb you. Let's hear from the mayor and the people or the parents who lost their children in this tragic incident. Vakawira sei zvamunoziva zvinonzi vanhu vakafonerwa mushure mekunge mawira munhu 1 but pakazonyukurwa vanhu 3. Saka tasiri tuye paground tinyatsonzwisisa. Stay tuned as we shall be giving you live updates. Pakaipa. Regai tigonzwa kuti meya vachanga vachiti kudini izvozvo. Dai anga ari mwana wenyu, and it was my first born, anga ane future yake yari kugadzira, haana kurwara, asi mapitsi enyu ekanzura munochera muchingosiya, you know. What we'll do, Baba, ndezvekuti tainstructor veHamas funeral service yedu. They will take care of the processes, including the coffin, the grave, and this is kuti mama decide as a family kuti mukumuradzika kupi. So kana achinda kubindura, we will provide the transport and the buses. We will get the... Right there, I told you guys that you are going to discover whose responsibility of this incident is, who actually caused this incident to happen. As you have seen for yourself, the State Council has taken responsibility also by contributing to the funerals of the deceased. Let's continue with the video. Buses, should they need be, tenda nayo, takuziva pamba, kana pane pari kuchemerwa kuno, we'll bring my groceries, including nyama, nemvura, nehuni. So that it can assist in the mourning process nokugadza kwe family, and then any other issues, maybe fuel for the movement up and down to allocate, so that aspect is then taken care of by us as council and also government. We've got the director.
So here they are taking care of the aspect here kubhera my victims. What about the aspect here kuti why was the pit left open? Why there were no markings, warnings that there is an open dangerous pit? When are they going to be discussing about that aspect? We are yet to know. Let's continue with the video. Where civil protection unit vari pano, so mabasi, since my families are shaking up at the same time, we might need to borrow my buses from government. There will be a tent, there will be a coffin, there will be a vehicle, there will be a hearse, there will be a bus. It would be useful if now vakakubetsera iri cash yamunowana, then kubetserekana nekuenda mberi, then isusu toita matangibles. If there is something missing, you will phone me directly. Zvirikutaurwa nameya zvavari kutaura izvi, ipakeji itoripo, haisi yekuti zvinoramba kana kuti chii, kwete No. zvinofanira kutoitika. Nyangwe situtoataurira panapa kuti zvamataura panapa nezvatataura mumba umu zvinofanira kutoitika. So I'm also wondering who is this old man who is talking there? Who is he? Please, if you know this old man, let me know in the comment section as well. Chikuru ndechekuti tauya pano kuti tine urombo zvikuru zvezvaitika pano. Hapana aizvitarisira sezvamataura baba kuti ndangoona mwana apa chisina, handisi kutobhilivha nanhasi. Hazvibhilivhike, zvinonetsa kutongonzwa kuti mwana anyura apinda aenda. Zvinoitika, zvinowanikwa. So tine urombo zvikuru. Zvimwe tozotaura zvedu tapedza mabasa. Ngatimboonai kuti mweya uradzike, ugare zvakanaka, uzorore. Isive nyama tozosara chitaura kumashure umu. Handitika ndozvandikokumbira kuti tiite. Tine urombo zvikuru kwamuri mose nemi vagari vemuno nechiitiko chaitika kuno. You can see, guys, those are some of the equipment that is being used by the city council to destroy or demolish illegal houses or structures around Zimbabwe. And people were complaining, why are they not using those same things to retrieve the bodies? Saka pakabva pafushirwa madhaka saiti iri. Saka vanhu kwakune drain kwavada kubatsira vanhu kuti drain isewage iende, ndoko kwasiwa kwakavhurika. Saka vanhu vasiya kwakavhurika, ndopa wakanononge kune way yekufamba naye. Saka zvakaitika pane musikana uyu wekuzoshayika uyu akafonerwa nemukomana wake kunzi pamiki uyu tese uzotora kana mari yemuriwo. Saka teme yakauya akaona pane gomba nebhatiridza ndende nekuseri. Aenda nekuseri ndipo pakaita sei, ndipo pakatsvedza kupinda mugomba imomo. Apana akaita sei akazviziva. Saka pane two vakomana vaibva kunogerwa. Then vachibva kunogerwa, one wacho anga ari kumberi, umwe ari kumashure. Saka umwe ari kumashure pai uyu anga ari kumberi bva anowira masuweji memwe. Apinda mumasuweji memwe ndipo pakazvitsvaka help. Saka tiri kuti dhei rakawira musikana uyu mugomba ndo dhei futi rakawira mukomana uyu. Yes, ndo dhei rakawira mukomana the same day. Asi awira kudaro, mukomana uyu akazowira wechi2. Ndo pakazopinda ndo pakazotsvaka help. So murikunzwa ama tragic incidents akaitikapo, guys. How many people were actually involved in the incident and the sequence, the order and what happened? Musikana we akanga adedzwa nemukomana wake kuzotora mari yemuriwo. Imagine this happens. Vakomana vanhu vari kurwadziwa. People are in pain. Pazoya help bva pauya vabatsiri nepakazoya anonzi Rambo ndiye akazouya. Rambo auya, munhu kutanga wekubudisa munhu awira ari kuzikanwa. Akatanga kubudisa musikana, then abudisa musikana zvikanzi ndiye here munhu waita sei, ndiye here munhu waungaona zvikanzi haaziriye. Then vadzokera futi pasi Rambo uya ndobva abudisa mumwe wechi2, mumwe mudhara zvikanzi ndiye here munhu wakaita sei, ungaona zvikanzi haaziriye. Saka after that kuma 3 o'clock ndo time yakazobuditswa uyu wekuwira ane umwe wake uyu. Kuti saka munhu azobuda ndiye here ndobvaita ari iye wechi3, asi pabuda imwe mutumbi 2 iye asati abuda ari kuzikanwa. Alright, gomba iri parakacherwa. Why
rakabva ragara nguva yakareba kudairisa tsvagadziro. Makamboenda here kuvanhu vekanzuru kuti mutsanangure kuti honai mauya muda kuisa mapaipi tiri kuzviona, asi gomba iri raita danger to the community. Vefanira kupa vhara kana tichinge taita basa rekuti basa redu rekanzuru ibasa ratiri kuita, ngatipedzei basa patiri kuita sei, patiri kuita basa takashanda topedza apa tovhara, toshanda pamwe topedza tovhara, toshanda pamwe topedza tovhara, nokuti mhuri yeZimbabwe ikwanise kuti tirarame zvakanaka. Bosi chitiko chaitika nekuda kwekuti panhu pakasiwa long time about February from now. Kunze kwenyika ndiye akatonditumira kuti message achiriko kuri right here, saka ndakafunga kuti ari kubvunzawo zvimwe zvinhu akati ko izvo zvandanzwa izvo. So guys, muri kuzvinzwira kuti city council yakachera gomba iri mbayarisiya for a very long time isina kunge yarivhara, and these accidents started to happen. Let's continue with the video. Saka ndakabva ndavhura family group, ndokwandakaona ma voice notes. Mumwe mukomana munengena wake iye Shalom ndiye anga achitaura kuti afonerwa nemapurisa ekubudiriro achinditaura kuti mukoma Shalom ashaya adonhera sewage. Saka manje ndambozvinzwisisa kuti sewage yacho adonhera chirudzii. Saka kuzvigamuchira zvakarwadza, waita unge some kind of a dream. Saka zvinotirwadza ndezvekuti kanzuru yacho inoti kana yapedza basa rasarira panzira yaifanirwa kuisa mabarricades yekuti anoratidza kuti apa patachera apa pane danger to life. Mujaya anga ine mhuri here kana kuti vanga vachiri vechidiki? Shalom munhuwo aitotarisirawo kuzoita mhuri yake. Saka munhuwo anga ane zvaitarisirawo mulife yake iye. Zvaitonditaurirawo kuti ari kuda kuita icho nechicho nechicho, aizodawo kundibatsira pane chicho nechicho, because pane business randinoitawo inini. Saka aida kuita chip in kuti abatsire pane zvimwe zvinorema. Bosi kwako kwabhuluka kwese, kusaka system yese inorasira mvura kupi kudrainage irapa. Saka zvadaro manje mvura yanga isafambe, saka pakazozara pakachizara mvura, ende mvura payakazara isatambosaenda zvakaita kunoku. Saka vanhu vanongoya vachitambira kunoku, even my son is always achitambira kunoku, but anambozati ndidhope zvapakaita animaona. Saka time takazonzwa kuti I think ari kutaura uyo anonzi Baba Troy is an artist uyakwamba shungu dzemoyo wangu, shungu dzemoyo wangu. Pakaipa guys, muri kungozvinzwirawo now. Let's continue with the video. mukomana awira patakazonotarisa topatazana zvoshora panhu pari dangerous apa. Mhuri yeZimbabwe mazvinzwira zvinhu zvanga zviri panapa pabudiriro 3 zvinosuwisa, zvinhu zvinorwadza. Minista Tavengo vanga vari pano pamwe chete nameya Vafume vachiti vachabatsira mhuri dzarasikirwa. Naizvozvo tiri kuona timu rauya kuti rizogadzira vachinge vachifutsira gomba riya ranga riripo. Till we meet next time, my name is. And now this team rauya kuzofutsira iyi, people were saying a lot of stuff about these guys kuti vana vachipanya dzimba inchichi, but in the case yekuti zvinhu zvikurumidza kuitwa, they did not attend, the city council did not attend with the haste. So guys, this is a tragic accident of what happened in Budiriro. I don't know, what do you think? Who is responsible? Is it the evil spirit? Is it the government? Is it the local council? Is it the community? Or there is nobody who is responsible for this tragic? Let me know in the comment section what you think. Thank you so much. Don't forget to subscribe and like our video. Ring the notification bell so that next time you get to be notified of new uploads. Thank you so much.